tapotswe nedzinenge dzichipisa dzatinoya nadzo panapa pachivhitivhiti chiri health chivhitivhiti chisina maside effect. Nyaya ndinayo panapa inyaya inosirisa, inyaya inorwadza, inyaya inodzimba mwoyo yekuti vai vanhu vekugweru muri kuurayana seuku. Ungauraya mukadzi wako oraiti matadza kuwirirana level ripi chairo chairo raita kuti musvike pakuti no ndakuuraya mumwe wangu wakazvichuzira wega uchiti ndomuda nemwoyo wese wodecide kumuuraya. Zvinhu zvinorwadza. Ndinyaya ndinayo panapa yasisi vakaurayiwa ende kunzi bhodhi yacho yazodiscover ati yaonekwa nabamunini wakabva vanoripota kupolisi. Then murume wacho he is nowhere to be found. Saka chakwandidze mwanasikana wacho tsvarakadenga yacho mione unoyatoshayiwa zati omana zvakaoma. But why? For the why vanhu vachidaro? Vai vanhu vari kutadza kuti vagare pasi vakwanise kukura vataurirana. Ndiye mwanasikana kunzi akaurayiwa uyu kumkomba 16 kugweru. Ende gweru kune mhepo yakaipa, kune mhepo isiri bho zvamanje manje because gore rino iri ndokwati kunyanyonzwa kubva makesisi ekuurayana. Last time taitara nyaya yemukadzi aibva kuchechi kuona tawana murume wake akavharira girlfriend akabva aiuraya. No, unenge watadzirwa, hatirambe unenge watadzirwa, but wakatadzirwa iwewe wapara mwoyo wakauraya munhu, munhu aurayiwa sehuku, munhu angofi zvichirowa, munhu ana mwari wake, munhu anofa rufu rwaMwari, kwete kuti munhu anourayiwa nemumwe munhu. No, hakuna zvinhu zvakadai. Even Bible inoti kuti don't kill, usauraye, don't kill. Saka be careful guys, ngwarirai ipapo, ngapangwarirwe ipapo, matambiro amunoita kwanisai kuzvikontrola hasha dzenyu. Saka guys, ndiye mukadzi wacho yaurayiwa ende mune maparira ngozi kune vanhu vana kana generation ichateera pamberi, mune maiparira mhosva imwe isingatomboite because ngozi inokwadza uyezve kubva wapinda mujeri. Sometimes vanhu vakadai vanobva topedza kurema unobva wazviuraya chavagona hapana, mese mangofa. Saka mati mangotaurirana, mati matsvaga macounselors akugarisai pasi makwanisa kuti mutaurirane nekunzwanana. Saka nyaya iyi ndaiona papeji iyi ndakanzi MSU Celebs ipeji inoranwa neteam imwe yandoziva, so I know the team. Shout out, big up yourself. Vari kurowa maworks vari kugweri ikoko. Saka we do kuti source inenge iri right kana vachinge vaposta because vanhu vari close yangakanyorwa kunzi sad news death notice. Mukadzi uyu akaurayiwa nemurume wake muguta reGweru kumkomba 16 page kune mashops musi wa23 February 2024. The body was discovered at around 5 p.m. Bamunini ndiyo wakaona body yamai guru vakanoripota kumapurisa. Murume wacho akatiza he is nowhere to be found. Gweru yava kutyisa vanhu vakuurayana sehuku. So sad, and it's so sad. Zvinhu zvinozwisa tsitsi kuti matambiro api ekuti munotamba muchiurayana mumwe munhu achitorasikirwa neupenyu. Hatisipo guys, ngatidzidzei kuti kana chinge takanganisirana tatadzirana tiganise kugara pasi, ngatitsvagei the next person anokwanisa kuuyawo achigara nemi pasi, achigara nesu pasi, achiita kuti tive nekuyanana. Because at the end of the day chatinoda isusu kuyanana, kunzwanana ndo chinhu chatinoda isusu. So guys, thanks for watching, thanks for supporting Zimu Reality ITV. Always remember that fear not, sin not, whether you like it or not. Chokwadi ichokwadi, ende chokwadi hachiputse ukama. Ngatitai by all means kuti tinzwanane, tiyanane, tisaurayane, because tinoda rudo rwechokwadi. Rudo haruurayi, rudo harutuki, rudo harushori. Ndizvo zvatakaverenga isusu mumagwaro matsvene aJehovha. As for now guys, I am out.